Saka tambosvika panzvimbo yakaroverwa mukomana pekutanga akadonha. Tichida kutarisa kuti tione kuti pane here simbi dziripo dzekuti pamwe akashesha kudonha akandorovera pasimbi. Taona nzvimbo yakanaka chaizvo pasina kana simbi. Saka ndomamirira zvakaita. Umu ndo munonzi mumaChina muAda Transao. Imo munomu makagadzikwa vanhu patsva vachibva munzvimbo yechiadzwa. Zvekuzofa kwake takazoendeyo here kuzotobate maoko, but iyo ndakadzidza kutongozwawo kuti mukomana wakamboti tore nguva zvekutoti sakatongoti ese kana spika yeredhiyo yakatombonyaradzwa zvekuti kana anga aripo akatombotosuduruka kutombototi mwandu kwakuti chimwe isi. Andei pamakasvika pamba pahama dzaWayne yashaika muchindobata maoko makagamuchirwa zvakanaka. Ndinonzi Sivukile Chirigu. Ndichigara kuAda Transao pa B305 ndo pendinobva. Okay. Mukomana anonzi Wayne unomuziva? Mukomana anonzi Wayne ndakasangana naye kubasa kutanga pandakatanga kutoshanda naye first day. Then ndokubveko kubasa tikubva taende kotengese goridhe redu. Tichibva kotengesa goridhe redu tikatengesa rikaite $12. Pa $12 tobva tapangura nema44. Tobva tatenge zvimadoro zveMadison twakati kuri 4 nekambucha twiri. Then takutotobva kotengese kagodhi kedu kaya tobva tachiende paChimombe. Tachisvike paChimombe tichimwe doro ratatambongotenga riya parakasvika kuzopera ndo parakazoona pakuzotosvika pakuzobuda mukomana ndo pakazoti takutobuda paya ndo pakuzoenda kuzoparadzana naye pajunction tichinoda kutokwidza kuya kumba kwedu kune road 3 ini because still ingoripo road 1 inga nechitakada ichocho ndakuti ndakuenda kumba kwangu ndo pandakaparadzana naye pajunction pandakagumisira kumuona ndo pakatotambira sahwira wake tichingori pamwe adozowati kumba kwani pasahwira wake paanga ichifamba ese because ini pandakashanda nawo ari zuva rimwe. Makangoshanda zuva rimwe? Hamuna kumbobvira magara muchishanda mese? Tinombobvira tashinga tichishanda tese because ini ndakatongotiwo ndisi kuenda kubasa kwangu majuzi ndikati still better ndimboendawo kuna akomana ndimboshandawo ndiono ndikaonawo redhora pondo yacho inonga ingorimo zvabuda pasarudzi. Makaparadzana papi? Pajunction pakross apa paChimombe pakross. Tichibva pashop. Tichibva pashop ipo pa. Pane zvazvamboitika pashop apa? Pashopu pane zvanga zvaitika. Mukomana akaenda kunetsana nemunhu here wakanetsana naye handizoziva kuti ndakazongomuona adonhawo apa si ndo pandakazototi ndio munhu wandabvona here kubasa wadonha pasi apa isi nyaya yacho kuti ndizive kuti ine handina kwana handisaizive kuti chii because tatakadhakwa. Okay. Pabhawa ipo papo. Asi zvekudonha makatozviona? Ndakangoona uchinge watowa pasi chete. Handei pakuti kuzobva pamakaita pashopu akatanga kubva ndiani? Ndakatotaurira sahwira wangu kuti ndakuenda then ndo pakuzotaurira uyo wake uyo wanga achigara achishanda naye kuti ai shamwari ndakuenda kana uri kusarawo sara ndo pakatangotosimukawo pakatangototera kumashure. Shoni wanga agara achitosomboshanda naWayne? Yanga achishanda naWayne ndo Shoni wakatondidaidza achitoti hande umboshandawo pagomba pangu pamwe ungakwanisa kutomboti gurunirawo bhande. Ndikatoti still better ndisina hangu zvekuita kudai ngatiende hedu todini toone pagomba pacho kuti pakadini. Ndo mandatosvikawo iye Wayne asati atosvike pabasa obva watosvika uchobva totaura Shoni kuti Shoni obva totaura naWayne kuti anhasi nani tine mukomana timboshandawo naye timboonawo zvidobidobi zvake pakushanda kwake. Ndo pandakabva ndatodini ndatojoinana naye iye Wayne ungatoti hazvina hazvo basa tobva tatoshanda tese dhii racho rese. Handina kuzomboka ndakazoshanda futi naye musi wechina pana tichiti pamwe nhasi achauya mukomana pamwe timbotutsidza zvese sembo yedu pamwe ichabuda ichavhura kuti kumberi handina kuzoone mukomana kusvika kwake. Itombobvunza Shoni kuti Shoni ko sahwira akasina kuuya sei ngaza pamwe achauya pamwe akadini akamboterera marembo yakudini ekumwe doro kwaakadini kwatakaita. Ndikachiti saka kuti wakadaro tomuona wadini
wasvika ndo pakuchitoti tadaro zviya tashanda tingori 2 nashoni yova musi wechina musi wefriday ndo patakazoona baba acho akutouya kupi kurwizi achitobvunza kuti mwakamboona wei tiri kutoshanda pa titoshamisika tikati iyazve ko wei muri kutivhunza haasana kusvika kumba kani ndo paakachitanga kuchitudza kuti haana kumbosvika tobva tatomire kutoshanda kwatava tichitoita paya paya zvakutochishamisawo bhosi takatotarisira kuti mukomana uri kutouya kubasa ndo patakazotanga kutoziva kuti saka mukomana usina kusvika esi kubva mamadheti paitotaura baba acho kubva musi wakaitike noizi iyoyoyo paakanga arohwa adonha negotsi pasi handizozivi kuti kumba kwavo akazosvika ere kana kuti haana kusvika sekuti isu takamusiya kutaura eitoti endai kumba kwenyu kutoratidza kuti unasahwira wacho kwaanga achitarisira kuti angarara haana kuzotosvikeyo kurara ikoko. Zvinoreva kuti ngatimbodzoka apa pamakabva paShabhini watiwo ndo wakatanga kuoneka shamwari yako Shoni. Shoni ndakamuudza kuti ndakuda kuenda iye jongwe wacho Wayne wacho wakagare pashopu ndikati ini Shoni ndakuenda saka vanhu vanga apararira zokungoti panonga paitike chinhu zviya vanhu vanonga kutovhunduka kuti maiwe zvadai ngei anhu anomuziya ngabva naye kubasa ndiwo akudini akusara naye ere saka ndakangotaurira Shoni ndikati stiwo uri friend yako unochigona kuenda kodini kurara naye padhuze pamba penyu sasambuke rwizi sekuti kwadoka semunhu akadhakwa ndokusvike pajunction apo ndo pakuchiparadzana nawo inda kutokwidze kudai ndichiti Shoni unokwanisa kuenda naye padeni yakungozi ndiye Shoni wewe handei Wayne wobva watangorodza Shoni kutoti kubig binary ameno kasigina wakaitaura pai kubig binary ndiye Wayne uya wakatopake pajunction apo big binary enda kumba kwako kutanga rini kurari kumba kwako ndo pakati totoshayiwa vanhu vese power kuti saka munhu waidonga uchiti pamwe ungaenda hake kuna sahwira wake kungozorora kungoto mangwani pamwe tongomuka tese tiri tese kupi kubasa zvisinei kuti uchambuke mvura manherana hazvichaiti sekuti akadhakwa kudai. Semunhu wanga amborohwa akafenda pamakaparadzana naye pajunction condition yanga ari sei? Sekudhakwa kwatata takaita teseka sekuti iye wainga kutongoudza kuti panguva yakarohwa ngadonha panguva iyi haasaitaura waibudise masiriri neropa mukana paanga akadonha akaingoti ramba kudai sekutoti Shoni wanga wakutochema uchingoti shamwari yangu endaswera naye ere inda kungotiwo jongwe muka kani chikweyo vamwe ndaitofunga kuti pamwe kutotya kutodini kudzosera nemufana kune zvaangaitirana tikati pamwe kutongoti zvingopera ngarisa munhu unonga watodini wanga watorwadziwa. Okay. Zvekuti pakurohwa kwake imi hamuna kuona kuti warohwa sei, warohwa nei, mukomana akashandisei, hapana zvamakaona? Ini ndaitotarise sinuka zvikwainga kwakutodini kwanga kuchitotamba anhu sinuka bhozi patati titobvira takati titopedza kadoro kedu katata totengese syndicate bhozi takangoti madhora ekungoti tingotenge zvihwahwa zvidoko zviya ndokuchiti kana kahwachipera kare kwekuti muna mwaite musenge akatiti panopere chigubhu mumwe naumwe unonga wakuzivawo zvake zvaanonga akungoshandisa hudhora hwacho hwasara zvaanonga akufunga umwe naumwe unonga kuite zvake saka paakachingotendererawo pachimwombe pando pakazotanga kutosangana nemufana uyawo inditoone sinuka pandikuzototi ndeso nditongoonawo munhu watodini atapasi vanachiti ndiwo munhu ere uya watadini watabva naye kubasa ndiwo waapasi kudai chii chiri kuitika inda aiwa anambuya chimwombe acho akutangototi karowa kacho mhanya upinde mumba akutoti mhanya upinde mumba isi toti titi hino saka munotidini nemunhu wenyu kana mwakuti uyu mhanya upinde mumba ndiwo akurowa futi munhu wacho mwautadza futi kuheope futi uyu munhu wadini wadonhera futi pamba penyu kuti pavanga vakuti mhanya upinde mumba vanga votyira kuti pamwe ungarohwa nevanhu here? Ndofunga kudaro nekuti vanhu vanga vakawanda sekuti pachitakada sekuti paakaona kuti ndadonhese munhuka anhu ese akambotarise munhuka akubva vatangozobvunza futi kuti ko wambomurowa wacho ndiani anambuya ayobva atangoti mhanya upinde mumba aibereke ipo pabva akabva abuda kwakuchingotarise munhu akatofumbate maoko akatiti hii waurai munhu panapa zvadaro manje akabva aende kutoti madhoo awo ese patakazongoona kuti pamba panapa anhu aridze pamba panapa hapachina wakachadini wakachavhurika namadhoo kana vana vacho vese vanga atopinde mumadzimba ndopatakachitoona kuti uyu musikana womushopu waitengese mushopu ndopakachizoti isu ndakutaura Shoni ndakuda kuenda Shoni ndopakachizi Shoni musasiyawo umwe wenyu Shoni ndopakazotaura uchiti ini jongwe ndakudini ndakuenda kana uri usara udini hako wosara ndopakazoti takutobuda kudai ndopakazototora
uchisimuka. Ndikati kana iwe watoona kuti watozvisimukira wozvifambira shoni uchinde kurara naye kudhuze kumba kwako kuti asisaenda kubve papi kubve kusiyana newe asisaende kumhiru. Ndopakuchisvike pajunction pakuti inini ndichikwidze kuyo kuno iye echidaiwo kudai. Pakasarire mapushi ake anga akarerekera kudoso nekupushi kufriend yake, but paakazotanga kutaurira uyu friend yake kutotanga kutonetse friend yake kutoti inini hangu handisviki kupi, handiendi kudheni kwako, kutanga ari ini kusvika kumba kwako iwo. Sezvo iwo waitomboti kwai taimboparadzana kana kuma 11 ndiye kutaura kwake shoni kwaitaura ichitoti anombobvira akamborara kumba kwangu. Saka takati pamwe chigariro chavo sekuti indi asisazivi kuti ndo mudhakwiro wavo vaanosvika pakuzodaro pautu hwavo. Pazvakaitika izvi munofunga kuti panguva yakadonha imimi akatora nguva yakaita sei akarara? Wakamboti tore nguva zvekutoti sakatongoti ese kana spika yeredhiyo yakatombonyaradzwa zvekuti kana anga aripo akatombotosuduruka kutombototi mwandu kwakuiti chimwe isi chandakatongoona kuti munhu wandabva naye kupi kubasa kuti ndizongomuka ndinozongoti kamani ndichingoona zvinonga zvaitwa hacho ndakangoti ngandingomumirira tione kupera kwazvo kusvika pakumuka kwake kwaakaita. Okay. Panguva yakadonha mukomana pakambowanikwa nguva yekumbotarisisa here kuti hapana weapon here padhuze kana kuti paaidonha hapana chinhu chaakarovera here pachiri? Seizvozvo sekuti inini ndakazongoonawo munhu wapasi handina kuzomboona kuti weapon here kana kuti chii, bhozi zvakatondishupawo kuti murume mukurebu wakadai wadonheswa nemufanho chii chambonyaya kumudaro. Bhozi sekuti munhu unongova ngomwe doro umwe naumwe unongova kutawo yake anonga achitongoita sekuti tatangotosa tobudana sesyndicate. Zozive nhau dzawo handizozvizivi kuti sei wakazombodonha vashupana sei, ndandichitoonawo sinuka kuna amweni anga akutotambawo sinuka. Okay, makazozvizwa here kuti mukomana haasi kuoneka? Kuzozvizwa takazozvizwa nekuda kuti baba acho akazouya kubasa kwaanga ichiziva kuti ndo kunoshandire mwana, ndo pakuchitotiudza kuti mwana haana kusvika. Ndo patakazobuda nawo baba ayaya kuchitoende kutombobvunza kumakorokoza kuende kobude uko kwana Mushogwo. Tiri mukubvunza kudaro tichide konyoresa futi kutaura kupolisi paodzi, tichibva tazobvunzawo vakomana anga ari kune chekumhiru titoona baba acho taambuke pamunozi pamudhebhudhebhu, tobva tachitobvunzawo engazi neamwe hama dzacho vana bhujeti here chichi, vakatotaura kuti azi takaone munhu pajunction esi atinawo tocha haidi kuti tizive kuti ndiani zvekumateni. Titoona baba acho tichitopindura baba acho bhozi tachitobvunzawo kumagweja tikati pamwe munhu wakati wakavhiringika here pamupokurwa kwakaita ubva ambo kuchidii, uchibva watoamba nekutofamba kungosiya nemapushi nekepi yake. Saka ndo zvimwe zvazvaza kutoshupa kuti tizive kuti munhu wanga wakazofamba sei, hapana wanga wachatoziya kuti chii, kwese kuzobuda tichibvunza kumakomba kwari kutobvunzawo kuti tizive kuti hapana wakasangana naye. Okay. Alright, ko zvekuzofa kwake makazvizwa? Zvekuzofa kwake takazoendeyo here kuzotobate maoko, but iyo ndakadzidzi kutongozwawo kuti mukomana waonekwa. Ndo patakazototi mukomana ushoni sezvo kwaaishandira kuyana unoona kune bhachi rake ranga akasiya kuya nepoto netauro nebadza. Ndo patakachiti endotora tidini tiyambuke ikoko tobate maoko iko plus kuti pamwe mazuva ekutanga achitobvunzwa ichitsvagwa takangowataurira futi semaitira zvatakaona. Okay. Patakabva tichibva kupolisi tichosvika family yakaungana pamba tikataura kuti tisitaishanda naye mukomana, hatizozive kuti sei asina kusvika, hatizozviziva because tatakatomumirira kubasa. Andei pamakasvika pamba pahama dzaWayne yashaika muchindobata maoko, makagamuchirwa zvakadii? Handina kuona hangu hondo nazvo babhozi takatobate maoko tichitosiye zvidziyo zvavo tobva tatotaure zvakadini zvakaitika. Amweni acho aidonga achimbobvunzisa hwavo. Handina kuona hangu pressure nawo hama dzaWayne. Hapana pressure bhozi taitoshanda naye, ndakangoshandawo naye kahwani chete, but ndo pandakatounga ndakutoona kuti yazvo ndo kumba kwake simukomana vaigara pako. Makazombozwa here kuti kwakaitwa zvepostmortem? Zvepostmortem
ndakangozwa kuti paakaoneka vakangozi waendeswa kwaMutare. Postmortem yake handisaizoziva kuti yakazobuda iri kuti chii. Okay. Manje apa takazonga taenda kurufu tichitaura nehama dzacho vanga vachiti kwanzi akarohwa nesimbi mumusoro uye musana wake wakarohwa ukatokwatuka. Ndio zvakazokonzera kuti mukomana wavo achizotisiya. Izvozvo zvinhu handisina kumbozvizwa hangu kuti ndo zvakazoenda kubatwa ikoko postmortem pacho. Kuti tingati here paanga ari pajunction apa wakazoteerwa nematsotsi. Sekusara kwaakaita hanini amatsotsi handingambozviitiwo pamwe ndo matsotsi sekuti unonga usikazivi munharaunda kuti mwana anhu akaita sei mukugarisana umweni munhu hauzozivi mwoyo wake kuti unokufunga kupi because mukomana uka nharo dzakangoita kuzosara pajunction kuti tizozive kuti wakasangana neika sekuti tese atakadhakwa kwakungotoende kumba kwani kwedu sekuti iye wakanga wakatoraura uchitoti hai mubaya kujeni kwenyu kana munhu unotorojwa pajazi ako wakatoti ndakatozwa munhu waitodaro itobvunza kuti ndiani waita idai kumba kwenyu. Pane mubvunzo wekuti unogona kubvunzwa kunzi ko sei makazomusiya pajunction musingaisi effort yekuti ngaandorara mumba. Ipapo sekuti inini sekuti ndakanga ndatomuudza ndichitoti pamwe iye ari kutoenda kumba kwefriend yake ndatosiyana nawo ndichiti ndakuenda esi nharo dzake wairamba uchitongoita uchiti handibayi kumba kwako saka ndirega ndikatonasa kuti effort yacho ndiitarise soka semunhu wandandabva kushanda naye one deka handisaizokwanisa kuzvikonawo nekuti munhu ndinonga wandakakujoinawo naye pabasa one day pamwe ndo mugariro wake mukudhakwa. Mune mamwe mazwi here ekutaura pamusoro penyaya iyi kana mungada kuzivisawo vanhu kana mubvunzo? Mubvunzo panyaya iyoyi handina kana question one yange kuti ndinatosakumuchire zvendinonasoziva kuti zvakafamba sei pakuguma pacho pakunatsoziva nezvake pakugumisira kuzotaura naye ega ndipo pajunction ipo papo echirambire shamwari yefriend yake kungorambire kuti handiendi kumba kwako chete ndo zvandakangozozwa chete ndakutoekunza. Okay, maita basa mukoma Sivukile muri mundevere? Handisi mundevere, mukoma ndo akambogara mundevere ubva atondidudzawo zita iroro ndiri mundau. Mukoma akanakidzwa nezita rekuti Sivukile vari vachibva iko kumadhevereko. Sivukile ndo tichiita mukati haditi? Ndizvozvo. Alright, zvakanaka mukoma Sivu. Panzvimbo ino pandakamira ndipo pakaitika chiitiko chekurohwa kwemukomana vachitamba zvavo sinuka vachitandara nevamwe. Right. Tikatarisa kumberi kuri kuenda rodhi yeduko ndofunga kubva pano pandakamira kusvika ipapo pangangoita chinhambwe mamita anotangira pa70 kusvika pa100 meters. Iyoyo ndiyo junction yanga ichinzi nevakomana takazomusiya ipapo. Then tikatarisa kuruboshwe rodhi iri kuenda kuruboshwe iyi ndo yanga yoenda kumba kwaNashon. Then pana Sivukile tinorambawo tiri straight nerodhi iyoyo. Saka tambosvika panzvimbo yakaroverwa mukomana pekutanga akadonha. Tichida kutarisa kuti tione kuti pane here simbi dziripo dzekuti pamwe akashesha kudonha akandorovera pasimbi. Taona nzvimbo yakanaka chaizvo pasina kana simbi. Saka ndo mamirira zvakaita. Umu ndo munonzi mumaChina muAda Transao. Imo munomu makagadzikwa vanhu patsva vachibva munzvimbo yechiyadzo.